OG, rise to the occasion. Them say obey. I know somewhere. Go I'll say OG suspensions. Elder Manjoma, Oskidi, Kufu, Apa, Pane ese matepe ese, auchada ema shoksi. Isusu, atispa kuita zvekutamba zvezvya zvekuskora tichiita popsi. Tinowanikwa Gazaland opposite DM windscreen pamashopsi. Nechiti isusu atipo pakudhonza matambo maropsi. Pamawexi ukasvika panotoda safety nyangwe maspeksi. Ndichiti vaive mataxi mafya vanariki perplex nyangwe vanobva kucomplex. Oh, vese vapfana vana adex vanoziva kuti takapfeka tinowanikwa kwete kunza tiko fanike zvakaita kunge Zimex. OG suspension space tizi vema heydays isusu tichitaura kuti tatoone mayezi. Tichiti isusu asatorigona sati mamboona kana mchide huja ipakona pagaza munatsoona kuti atikandwe dhasa. Ndichiti akafa maspringi kunge ngirozi yenge yakatyoka wingi. Ndichiti pakugadzira ndimi makingi modify maspringi pamwe chete car breaking truck hiring kwete zvekuita firing inspiring. Tichiti team yedu winning kwete kuti tinotswanyikwa tichinzi tiri kumusoro but ti pasasi peceiling. Ndichiti isusu we don't do here nonzi daydreaming yekuti kuna vafana vanenge vachifunga kuti pamwe vari kumabushi ema-engine mounting tobva tati mabushi ema-control amu mabo joints reconditioning toshandisa rubber yemadhampa tobva tati tractor tobva tati marasta nemaganvosa tisu tinohosa vese kana muchida kuona kuti hazvimbopfe zvakukosa zvinenge zvakachipa tenge tichiita ataki iya yekwadi yegokosta tobva tavaratidza kuti isusu tinofanira kutogadzirwa maposa. Ndichiti mukaona obei kadondo kunge ngirozi yakabata munondo kunge ngwere yauya kuhondo vanoita basa rekuti zveshuwa basa rinotoona ndondo. Ndichiti uyai muone kuti isusu hatizi mangongongo but tinoita iya yekushanda nyangwe nemusiwe wesvondo because pedu pabasa unogona kungosangana futi nemaspace anenge akachipa achiita pondo. Ndichiti gwatidzo avapa chimwe chiratidzo idzidzo inenge maridzo saka musaitedze kutamba nadzo. OG suspension space kwete zvekudhambeni zvekutara zvezvemayei-days. Ndichiti kunoku kunoitika mashoko peds futi kunge murasa asingaperirwe nemawedzi. Ndichiti isusu hatidonheke madreds but titori vanhu vekuti kana marabha mabushi makoyu maleaf springs tinomodifya futi maspring kunge king vemuringi vari kuda kupinda mustingi. That's contact info unonongofonera obey kadondo pa 0774 188 489 kana kuti 0775 451 128 kana kungoti gwatidzo mufonera pa 0738 133 188. Ndichiti amuse big up mosquito yeman apinde mudiya kunge chicharito yeman ausei ishudatizwa na kizito wechi apokalito yeman ausei big up yourself oskidi mandebvu yeman elder majoma tauya nemangoma aiwa mangoma haasi kuzoenda paboma but tuwasepa full stop kwete pakoma yeman chiti vanotitsoma aiwa big up yourself ausei chiname vaudze kuti vasakotame but ngavangoite zvekuti kana vada kuti motikari dzavo dzirarame vanoya nadzo ku OG suspension space yeman